Ukutoa hepila ndiri muno zvangu. Mwapa mahwanyi apa. Inzo. Saundi mwana de. Akomana imi. Kanonzi kabawa kembushi. Kabushi ba. Mai majako wachingochema. Kari kambuka pa side. Kanonzi kabushi ba. Mai maiteta kutorwa pressure. Ndetene tuma baby twangu twemusango munoma. Vatombotuzive. Toti wana makoti. Kana zvinetsa ndoimwashura nechepano apa. Mbola chest yoyi. Wakada tondipisa. Kana zvikanetsa ndo lakashure kana. Ayaya. Kari kundiziva kari kaniko kasvikira. Ite kumwandura baba. Zveirovera musango. Baba emu. Mai majako vachingochema. Hanzi jako ndakachinjwa. Ndakurwa majokosi. Ukaona majokosi achingapindira chizoti. Huku dzakudyiwa. Mai majako vachingoshima. Misodzi vachingochema. Akandokaita sei ndokaisa pasaidi. Ndoita sei. Kozi ndoda kuti wakachishure ikaka. Wada tombogeza nayo kana dai zvaibvira. Ndeyangu here yose iyi. Chino nechino. Uye munhu kana kahuku kemunhu one people and one chick. Vanotsvaverenga uri kunyatsva Yesu. Kodai buta. Nawe ndepi uri kunditira pewe? Saka uri kuti kuviga imwe apa imwe nchiona apa. Kuvigero. Iwe bata apa. Uyu mwana uyo uka. Sauri kundishungurudzira chiko iwewo pamba. Buda sipi ere mama. Sipi kutasai kwacho. Budai mumazhowa. Ndatiri kumbondishungurudzira chiko pamba iwe. Mwana uyu mashungurudzo maitwa sei kunai? Zvauri kuita zvizvi musango. Ma? Uri kunywa chikafu kumba ere? Uri kunywa chikafu kumba? Aiwa, isinyai. Bataini papa. Ndakuda kukurova. Tora yese buda unayo ton. Tora yese ubude. Mai mama ina ndisi kuenda kumba nasi. Buda. Ende ndimagawo. Apa piwa rangu. Randa nchingotsvaga nguva sezvo ndo pabhesi pako pekuya uchiitira zvinhu zvako so. Panonzi pa bush bar. Une ngoziwo. Unogona kuiri pangozi yawo. Sewa ndakatengerwa nababa vako ndichitanga imba yangu iyi. Iwe, imbosiya zvinhu stone. Siya zvinhu. Ndati yangu. Tora piwa rangu. Harisari sango muno. Madzimu kuti ase ndoda kumbokurova. Madzimu mai. Nyatsobuda yenyu zvakanaka hatina zvotoda kumbokuitai. Ndoda kumbokurova. Mai muziva chii? Buda wakadai. Buda. Mai kani. Ndandova yenyu mai. Jako. Mai. Kamba kumboona kurikita kumba sezvinobhata. Kumba mai. Kamba. Patepuwa renyu mai. Bate wanga kambobatirwa namwe. Mai kani.